tanga ndinokuda sana. Ya, sio ngalo chindirowa chete. Baba mwana irudo. Rudo kondirowa. Rudo kamari. Shamwari dzangu ana baba zvipo, ana baba mero akamborohwa nemadzimai avo. Nada madzimai. Asi ngalo chindirowa. Ndiri nokuda mani. Sadaro basa mwana. Sadaro. Ndida ne? Yanoya. Arinonoka pa? Zadza sezoro. Ndinokonda ini mazvese. Ndinomuda mani. Kuti akaziya. Azosandirowe udaro ba. Allo? Boss. Kurunonoka pa ndienda ngwere. Boss tariri kuita mangwana chona. Kaskira va. Nguwa iri kuenda kumba kwangu ndinorambidzwa kusvika usiku. Kinasi ndadomugara kamudzimai kangu va. Kaskira va. Asi iri bo ndiri kuuya saka. Ya okay. Ya ndafuna ona kuya. Ndo basi. Bye bandinoro ga okaze. Wasika ngoye? Ndafika kare kinzora ba? Wasika kare? Yes, nei basa mwana. Zinonokodaro. Yes, ndominoke. Wewe ushanda twende. Ngambo undisiya ndege. Ndatokusiya. Ne? Sasa chine taoda kujikeisha. Mabhandiro akazara pano bana. Mabhandiro chokwadi. Mabhandiro ere akazara taoda kujikeisha. Sesa. Ndaize. Ifike. Ndio wacha ni mapureta hapo. Masira. Widi panogare kama hapa. Okay. Ndera muteka wewe. Take away. Take away basi. Ni refresh. Charge. Aje. Aruma line. Hakunondi pashete zvendura. Bana baba kazara nemabhanduro. Bandiri bana baka ndori mabhanduro. Kwanza manje. Marani musina kutaurira mudzima kuti ndiri kuende pere. Ana umbondifunza manje ari padhuze wakaipa. Ndo anozano wacho ndo etinoda. Isu manje. Ndio unoda. Wazomona waunoda manje. Ndiye ndiki. Ndisije. Yeah. Yo phone yangu. Phone. Ndugu mami, ndio phone. Okay, la kumi ya ndinono kama. Yeah, nimereba ndugu yangu ndio phone. Boss. Masika. Bobo. Jesus! Nira bamba bana. Tukata tumoya. My God. Masika ngoyo. Kufika pana kuti wao wabuda. Yeah, nambobuda. Atauro nambobuda. Mabuda mbopinde marayi unoona kuti chinchi kuita marayi. Yeah. Mbofamba tunogara paumbere sozo. Ndo weekend. Andibasa munoita sedzuka tikasesta. Weekend mazuva kumbuda kumbonangisa mobile kamaka. Mobile. Ari mazuva kuti kumugara nefamily. Yeah, kumbogara nefamily. Ndasvika mudzimai wako ari kutogeza ake mapureti apa akanditi umbobuda apa. Ndasiya chigeza mapureti apo ndati ndimbosvika mumabai dai ndimwenda kutoilet ndirodzoka manyoni. Ndimukumbira mvura yekumwa. Mwana wangu wajazi musamutengera bata wamazve. Ugoni wepere ngasi nayo mwana wangu wajazi musamutengera bata wamazve.
achandimamisa. Ndanyekwa ndokwenda kuna bosi wacho uye asinondifonera. Hey, nazi ndiri mari. Nazi ndichafanira kupondwa bo. Si bosi zvandiitira story bo, vandiitira mavhari amwe ndinomira munjini. Mukadzi wangu achandiuraya. Zvese zvanosondiita hazvina basa nhasi. Baba ndichakwara chandiuraya. Ufuti ndasiya kabhebi uko. Hey. Asiya. Ai, nasi ndichafa nasi. Chafa nekupona. Chafa. Nyama yemusere inza